Yes, I am. Magan Vost. Yeah, boy, Magan Vost. Yeah, there. Chilling. Yeah. Boy, Magan Vost. Say. My kings. That Timbo Batana Skatenika. Yeah, man, Magan Vosta boy. Tim. Say. That Timbo Batana Skatenika. Tanzwa nongobatana midnight. That Timbo Batana G Skateni. Tinotenda wata, Sando. Jerry Munashi. Yeah, Jerome Nasha, Asano Zako. Sandra Boyle. Say my kings, my queens. Munozoti nenge takakula ka. Takambochela zvedu tiri meditation maiziya. Tichimbotaura naMost High, tichimbooneswa kuti toita sei namangoma. Mangoma aende kumberi. Tichimbotaura naMost High. Timu yangu kandisimbise timbonzwa timu iripo ka. Muri kupi, muri kuGhetto here, muri uptown here. Joza here, UK here, muri kupi kachimbondisimbisa kanimboona kuti timu yangu yandibata ndeyekupi. Nhasi tabata naskateni timu yangu chimbondisimbisa here. Ukraine aiwa pick up Alexis. Aiwa sando dzake Ukraine yapindira. Chimbondibata muri kupi ko pamuri. Keith, uri kupi Keith? Dakumboziya kwamuri katabata naskateni. George Boyle. Dali timbobata naskateni Magan Vosta. Timbosimbisana. Sandra, Cape Town Boyle. Josh Deben, bo. Mawani, okutara wati Brighton. Brighton yatondivhundutsawo nyaya yauri kutaura yanga ichitaurwa naPassion. Ndatotumirwawo kavhidhiyo. Vanatovhunduka Kingman kavhidhiyo kachipindira. Zvikanzi GodFather vakasara kudhara. Mazano kuri kumhanya na Fantan Ghetto president akusisina. Boyere Rastaman. Maghetto youths. Boyere zvanzi takasara long time. Magan Vosta akusisina. No vane kuseka. Boyere timu yangu. Boyere. Ndatokuona clip vaKings kachipinzwa naFantan broadcast. Zvazi yesaya Magan Vosta akusisina akasara long time. Pachisimbisana naProfit paredhiyo. Magan Vosta manje vaza kuti hakunoko kunonyudza. Kumangoma vaudze kuti vaita vana. Magan Vosta aiwa isati tore nguva kakubva kuya kuzosimbisa. Kunoku vaudze kuti vaita vana kunoku kumagan Vosta kuzvigarananda kunoku. Kana mavatipa kumana vatsvagei. Udzai Fantan kuti kunoku haiwa mahwani kunoku. Udzai kuti kunoku kunotyorwa vanhu kunoku. Ndatoona clip ichikandwa naFantan kuinbox kwangu. Ichinzi yesaya King. Tisi tikurana pastreets. Ghetto president vakasara kudhara. Yewe. Tamwari, takazvipira kumangoma kunoku isusu. Takazvipira kuraiza mayouth kusvika pekupedzisira. Hatisi kupira kuraiza mayouth. Zvekutoti hatiziva vakachitaura zvavo. NaPassion. Epi. Nditsvagirewo Fantan kana levels please ndidaidzirewo. Nditaurira levels mwangu kuti levels zvaziko. Zvanzi Magan Vosta akaita sei? Tinotyora vanhu. Mangoma mahwana kumana mangoma mahwana. Fantan.
pinzai foni ndiyatonzwe kuti matiko ndakotiregedza ndive skatini katimu yangu munozoti inini ndinoita sei ndenge ndiri kumaworks kana ndichimborwa ngoma manheru maiziya saka pandazongobudochi skatini ndakatochila ubva ndangoona vhidhiyo kuinbox maiziya pamwamwe hausi kuziva zviri kuitika ka pandongoonao kavhidhiyo profeti varichi and the passion wangu ari kwai kuredhiyo vaina patsani zvikanzi aiwa mazuva ano zimbabwe siri kuziva kuti dj anopisa munhu anopisa ndifantan ana godfather aiwa vakapfuura tikatiko isusu makings tazopinda chi papiko zvedu isusu tiri mumeditation muri kuona manje apa tinenge tine ngoromera ka zvokuti tikanzwa nyaya dzakaita seidzodzo hatitani kubva tauya fasta kuti mati chi izveterera kuti makambosimbisana kuti makatanga zimdancehall 2013 vakumana iye vakumana imbe mukazoona pandinongedza hanyi ndobva ndadzika ndogona kunyarara zvangu ka vanhu mukandinongedza ndobva ndadzika nyaya dzofambirwa fasta nyaya dzezanoti dzifambirwa mastreets umakumana fast tizive kuti zvanzi iko nyaya ngadzifambirwe fasta paipe panenge tiri kumatereswepeka tetiri meditation plus semakings nechida kusiyana achita anenge achiita zvavo kako tinenge tisina pressure but ukaona tanongedzwa manje aiwa hatinongedzwa tinoti tanongedzwa napassion here kana tanongedzwa nani maganvosta tinouya fasta kuzofambira nyaya maiziya because mukuru kumberi kwangu ndimost high musiki vamwesa ronyepa especially kana kuri kumangoma kumana vauzive kuti mangoma takarova mwachiri kupfeka mapampa nemanapkin tichirova ngoma idzi vauze izvo zvakumana fast ndiudzire vakumana fast akumana ndiudzire vakumana fast ngoma takadzirova romanapkin ava ndopa takarova ngoma idzi zimdancehall takarova kuma90s imi kumona handitokoja dzekura maganvosta taura inini toita seiko nenyaya iyi toita seiko nenyaya iyi maganvosta ngatisimbisaneka tisati tanyanyoda kudzifambira ka haimwe munonditipa kana vangoti tingoita easy toita easy ndiudzewo fast because munoziva kuti isusu kana tichinge tanongedzwa kamaganvosta ka toita kufanira kuti tiite sei toita seiko akumana toita sei akumana toita seiko tanongedzwa aiwa tiite clash nayo aiwa clash nayo hatite clash nayo aiwa hatite clash nayo vana vadiki zikaiti hatite clash nayo vana vadiki zikaiti tovaita seiko tovaita sei akumana tovaita sei vakutaura nyaya dzekuti zvanzi vari kuti chii maybe nyaya yangu hanyatsoitaure nyaya yangu hanyatsoitaure toda kuziva kuti pastreet nyaya dzifambirwe fast vakomana kana dziri dzeika aiwa hapana kutukana vanhu inyaya dzemusic vada kuziva kuti hapa music vatoro tichiko vana rezorava ngoma dzatikarova vanhu romanapkin votozitaura zvavada kutaura nhasi nezvezimdancehall tovaita sei kuti ngangwana kutotumirwa vhidhiyo wakumana kuinbox vanhu vakambobhaizwa akaunzi ngoma zimdancehall akatangwa 2013 katikagonyarara tikati zvetiri vakomana fantan uyakuno fantan yakuno fantan uri wangu fantan uyakuno tinyatsonzwe pamwewo wangobatanidzirwa ufantan hausitomboziva uya fantan uya fantan utaura kuti wati chii fantan uya fantan utaure iwe uya shamwari uya fast vawana uya fast taura kuti wati chii iwewe wati chii kana kuti haiwa wangobatanidzirwa zongonditumira wako vhidhiyo toda kuziva kuti haiwa hapana handipachanaita yaanoita
Komodo inyama ka anobvumidzwa kuita yaanoita ka. Maiziya munhu anobvumidzwa kuita yaanoita maiziya. Haisi pressure. Isu watovhunduka kuti most high. Yeah, Judge Jabusiki. Yes, our greetings. Jez. Muriseko don't dada. Oh, naro anana kazi Jez kazi. Oh. Munozoti isusu Kingman tinenge tiri mahills ka. Togara tiri meditation tichiona kuti tingaite sei kuti tendese vibe iri kumberi. Murikuona. Ndo saka pakabva kana mazita angu. Temple man, my body is the temple of Judge. I shall not abuse it. GodFather, I made the ghetto a promise to the ghetto youths. Till my last breath, I will fight to rise up the ghetto youths. Zvakanaka zvakaoma zvakapfava tenge rise my youths. Ndopanobva GodFather. Ghetto president endorsement yakabva kuma youths iyo. Kuti aiwa Kingman. Yes yamaita ya matitira oneness ndopakabva ghetto president maiziya. Saka sometimes isusu tinenge takakula tichingofambisa movement maiziya. Chingoya zvedu kana pa social media takunorova mangoma maiziya. But paunozongonzwa bebe kunzi chi Pasha anga ari ku ZBC uko aina Patsani na Tinashi. Vakusimbisana kuti mazuva ano kuna Fantan. Pembo wana GodFather. Wakaenda kupi GodFather vari kutoembo wako iwo. Akubala budze kuti aiwa budze kuti kwangoma ngaite easy. Udza passion na Fantan kuti kumangoma ngaite easy. Isu tinofambira nyaya faster maiziya. Udza akumana kuti kumangoma ngaite easy. Mawana kana achigadzira maridhimu oita maridhimu uko maona. Kana achita yanoita vonza mangoma torwa maridhimu. Toadaidza toita interview. Waiziya. Toadaidza 2017 ndatodaidza Fantan ndiri dance remedy adversary. Uya uyihoste shamwari bhozi ndiri show yangu yani. Yandiri kuita yadhimako. Because he won this. Kana nanhasi he won this. But pakazongotaurwa manje kunzi aiwa iwe wakuti GodFather kana kuti GodFather wazoita sei. Iwe. Faster kumana nenda kutoya panapa. Tadonzwa kuti nyaya dzirunzi chi. Zoda unzi chi. Ngazoti kunonyudza kunoko. Kunonyudza. Akusi kwema cartoon character kunonyudza kunoko. Yes aya. Boy retimu yangu taura ine ndikakumana kuti matitaita sei. Yewo titilongomuka takutongoona mavideo tangokandirwa kuma inbox. Akumana. Ariti akumana. Vana kusipsa takataka mangoma. Anaziya mangoma akatangira aya. Unotaura kuti wakatanga mangoma ewe. Nekufambwa kwakaitwa na Winky Dio na mangoma aya. Mafambira akaita mangoma na Daza Dia. Mangoma na King Labasha aya. Na Badman, na Major E, Booker T, Marvin S, Yabi Banton. Makuya izvo zvimakuna kutanga kutosimbisa. Tonoti mukasimbisa musataure maziteni akangotaurwa chete aiwa anoyera. Mutitaurire izvozvo. Tatanga kuita mashow emangoma kuma 90s. Tine video tips nanhasi. Ekuma 2000 kunana Waterworld uko. Hauze rough mix iwo. Hauze rough mix kwa Waterworld. Hauze rough mix kwa Aquatic Complex iwo. Hauze rough mix iwo. Pa Rainbow Towers iwo. Pa Ichinzi Sheraton. Hauze rough mix ku City Sports Center iwo. Hauze rough mix iwo ku Tropicana iwo. Tropicana takaenda 2000. Chirua mangoma ikoko. Na Winky. Na Badman. Na King Labash. Ewe. Na Major E. Varuti chiko wana. Kana kuda kutaura star anga haritaurwe. Varuti chi. Varuti izvo zvari kupiseri. Nyaya veri pakuti chi. Iri pakuti chi mama Gunvosta. Nyaya runzi pakuti. Chi chiri kutaurwa. Kupisa kwarutaura kupisa kupi. Kupisa kwarutaura hari kupisa. Kana kuti nyaya yotaurwa nzi chiko. Fantan yakuro. Vakarvosta tidaizewo Fantan yakuro. Kana kuti Fantan haasi kuziva zviri kuitikira kumana. Zviri kunzi chiko. Zviri kunzi chiko. Fantan ndowako nhasi ndazoseka Fantan. Matiko Fantan. Matiko ndingatombopindira ambulenzi ndeyangu ka.
mbelezi ndeyangu ka mbelezi ndoswera ndapinda iri hazika hati vangomererwa mustodhadhuwo here vangomba akaiswa mustodhadhuvo ndidhatso remedi mbelezi ndeyangu ndoswera ndapinda iri hazika mbelezi tizwe kuti matiko akovana please ndibatirewo Fantan ndibatirewo Fantan tizwe kuti Fantan atiko lapasha ndivatiko chicha itika kumangomoko passion mati kumangomoko daiwa kumangoma imi mati kumangoma please ndidaizirewo Fantan abel band vanhu vari kunitaurira kuti varitaura kuti chikwana kumangoma handochikora muri kumangoma kumana nditsvagirewo Fantan akomana ndinochikora inini ndinochikora inini ndinochikora inini ndiri gunvoster chigara nanda mabuzero muzati ndiri chigara nanda gombiro ndiri gombiro kumangoma mudzi akomana kuti ndiri gombiro inini aiwa hatisi Mr. Bean ini ndiri gombiro ndochikora kare vauza kuti ndine ngoromera ndine ngoromera ende ina handididze kufungidzira nyaya ndofambira fast saka tichigara tiri mumateresi kana kumakomo ndatombobata geru kuti geru azwe here geru biti akomana ndinofamba fasta akomana panyaya idzi ndofambira fast idzi ndofamba nditsvagirewo Fantan akomana ndinzwisisa kuti vari kuti chibos idzi ndofambira idzi handidi kuzwa nyaya dzemangoma ndovandorarama nawo aya kubva kuma-90s ndorarama nemangoma kumana kana chitinoenda kubasa paipe nechienda kumangoma ndokwane ndichienda uko maiziya kubva kuma-90s bhanda tangoeri kana tatumirwa kavhidhiyo kana Fantan kapashoni vari kuZBC vachisimbisa kuti mazuva ano ka Zimbabwe yese DJ akapenga ndiFantan kwembovana GodFather ngati kuGodFather mautauriri ko kana imi muchida kusimbisana kuti munhu akapenga munosimbisana ka ko GodFather mamutaura GodFather apinda pakai aiwa rinoyera iro aiwa isitofambira nyaya idzodzo fasta mageta youth ngatifambire nyaya idzi magunvoster ngatifambire nyaya idzi idzi dzemangoma tofambira idzi tinofambira idzi tide kuziva kuti nyaya yacho iri kubva nekupi kuenda nekupi ko chichi kuda kuitwa ngatitaure akomana aiwa emi nhasi ndaseka kana ndaseka mangoma angarova vanhu achirova manapkin ayo vanhu achirova mapampa ava havataurire izvozvo ka zvekuti chii vanhu achirova mapampa ava ndichirova ngoma idzi munhu uyo azonditaurira zvada kunditaurira timu yangu ndabva ndangoti nyaya idzi ndidzifambire idzi akana kuri kushaya peji share peji kuti Fantan andibate fasta because ndapedzera kuti ase kumubata pandikandira vhidhiyo ndobva ndapedzera kungora vhidhiyo saka akana because kutumira kana kushare peji kuti andibate nzwiso kuti chi madhira acho anzi chii because nengoromera rangu rairi handichatonzwe bho zvanzi chii wakomana imi ewe une makore mangani koimi wakomana mukutaura pamangoma imimi une makore mangani ina ngomana ndakamhanya nechinhu icho tiri kumhanya nacho maiziya ndimbokutaurire nyaya yemangoma akomana mene pakudze nyaya yemangoma mumangoma munomuka everyone will come and play his part kana uri DJ unoyopusha mangoma ako pamwe uchirova mamixtape uchipusha, you are playing your part. Kana uri promoter unouya wopromota ma-youth to the next level, that's playing your part. Kana uri producer unouya woproducer ma-artist wogadzira ma-hits, it's a blessing, we pray for that. Ukatogadzira more hits and more artists tinobva tatoti bo, you are playing your part.
muri kunzwisisa pakauya team yemaripota angachifambira nyaya yamastreet achida kunzwa kuti zviri kufamba sei. They are playing their part mumangoma umo. Muri kunzwisisa uri kuplaya part yani yako. That is simply what you're doing. You're playing your part kumangoma uko. Mona pamunoona paipa ini ndichaenda pa radio paipa I'm playing my part as a ghetto as the ghetto president. Ndichirova promise andakapa kuma youth kuti ini ndichapusha mangoma enyu. Maiziya munhu wese ari kuplaya part yani yake. Ukaona kwanza kutora artist atora maawards muAfrica munomu emangoma ari kuplaya part yake iyoyo. But iwoko kana kubva wada kutongwa kuda kutora chinhu kuisa chinhu ndechako onaka. Chinhu chausingazive kuti chakabva nekupi, chinhu chakatoonawo, chinhu chakatorohwawo uchipfeka nepuka. Aya mawana nekataka vakanvosta lazi ti boy the king one vanenge amawanika kana wakuti ukaona pakunongedzwa zita rangu vanenge amawana. Zita rangu harinongedzwe nengedzwe iwe Godfather Templeman iwe hauvhunduke here hauvhunduke here harinongedzwe zita iri. Saka tabva takufambira nyaya idzi kumana kuti kuzva kuti zvikunzi chinhu ichi usambode kuchitinya kuti chinhu ichi ndechako. Uri kuona ungava uri producer kana kuti uri artist kana uri DJ usambode kutinya chinhu ichi. Chinhu ichi ndechevanhu maiziya chinhu ichi ndechevanhu. Zimdanzo ndeyevanhu yakadiwa nevanhu ndechevanhu chinhu ichi. Muri kuona isusu tinosimbisa chinhu chavo. Muri kuona manje but munhu ukazouya manje pakutonge pakuita sei pakutaurwa manje kana pashona akuenda kuredhiyo manje uzbc achitaura uyo anenge achitaura ozongoerekana ati Tembo Godfather vaimbo vako izvo zvakana Fantan tamwe akanochiti Fantan akoka iza kuti Fantan ariko siya zita raTembo siya zita raGodfather vaiza iro ndire mageto youth. Mageto youth ndo varidzi varo zita iroro vaiziya ende ini ndofambira nyaya faster maiziya ndofambira nyaya faster yeah because hakuna employment irikoka but isi takatoona kuti music iri kukeepa mayouth ari occupied mukuziya and isusu what can we do kumeka sure kuti mayouth arira ndo basa rediro ndekuridza mayouth iroro. Hatide kana sendi kumayouth and hakana kana youth anoya nesendi vanozoti aiwa tikungonoyereswa naGodfather chete mangoma otenderera same napaproducer same naFantan. Havana ndakamupulaidzana napa mainterview handizoti mangana kana 10 yeah tichitoletsa kuti yani maartist manyowani tipushe maartist. Muri kuona but kana vanhu vakuda manje kuita sekuti panonzwa isoka hatinoti mayouth anozoharya ribvaseka mayouth anotadza kunzwisisa panyaya yehistory. Apa tanogadzisa history apa timu yangu tinogadzisa history neinformation. Musanyeperane vana vadiki pachinhu ichi mero zvekutaurwa napachona mwana mudiki pachinhu ichi mwana mudiki pachinhu ichi pamangoma mwana mudiki ya munditaurira taura kuti vana vadiki pazimdancehall ya vana vadiki kana kuti zvanzi pawo DJ kana kuti chipembawana GodFather unotaura kuti chiwo kana iwo ichi iprofesi uri kuti chikana chipembawana GodFather uri kuti chi uri kuti chiwo. Isi tiri paredhiyo tikurava mangoma 4 times a week kuti tiendese mayouth kumberi. Iwo uri kuchipembawana GodFather uri kuti chiwo. Uri kuona Fantan abva anokandira video muinbox. Saka andozoti vari kuti chi kana Fantan havasi kuziva vanokandira kati GodFather maionoyo takada kuzoti aiwa nyaya dzavo dzapa saka hapana nyaya maiziya tiziye style DJ style makaya mukarova mamixtape imimi mukaplaya pato hombe kumangoma hakuna sikaziye makarova makarova mamixtape style mukasimbisa mangoma because you're playing your part. Takamborowa imwe dancehall remedy 3rd anniversary paReg Gardens pachinaya mageto youth akauya mukaputika vakamerwa madhaka. They were playing their part vaisimbisa mangoma. That is why mageto youth muchiti hamuvaudze hamuna zvamunaudza nezvemangoma mageto youth because ane masacrifice akaitira chinhu ichi
mangoma isalira paredio aya maona ndakatroda naWinky Dean for the longest time tikatraya kuenda kumaradio station ese mangoma aisarira paredio aya muri kunzwa mangoma neGAFA takatanga kumaridzira pastreet akasimbiswa nemageto youths chinichi maona saka tikada kuita kunge takuona maculture vouchers ewe sinouya tobva tatongoFambira nyaya idzi faster kumwana kuti tibva tatongozoti zvikudzi chipa kuti Fantan ndibate Fantan ndibate wangu ndibate Fantan kumwana nditsvagirewo Fantan vaiziya timu yangu pakana takutaura nyaya dzemangoma zotaiwa vanhu ngangotaura pamangoma apa but pakazoita kunge pakuda kunongedzwa geto president vanogara mavaudza kumwana kuti president ma1 GodFather ma1 maiziya ma1 tobva tangounza nyaya yacho pachipa village panapa kuda kumana nyaya yambotaurika pavillage monazi mainzwa here paFacebook apa saka timu yangu apa ndouya tanguti tingoya kuzosimbisana ndisati ndaenda zvangu timu yangu mati toita sei nyaya tongosiya here hapana dhira ndiri tosiya hatina dhira ndiri toita sei akumwala hapana dhira ndiri apa ngofambira nyaya dzamwanaka kwakuri ngofambira nyaya kuti handikagaragara robva nakuseka unaziya kuzvavana kuseka kumana seindiseka kumana seindiseka kumana seindimboseka kumana yaniseka muri kuona timu yangu manje handabva ndanakirwa nayo manje pane chimwe chibhegi chandinoda kubudisa mangwana so zvoti ndichaenda live mangwana ndogona nda live mangwana kana weekend ndombobudisa chimwe chibhegi akumana ka chine matepa tairekodha good quality yematepa emashows aiitika ese ekunana Harare Gardens aya ekunana Aquatic Complex aya kubva mangoma yamuna 2000 obudisa mashow mangwana obudisa chimwe chibhegi chine matepu timu yangu inogona kusvika kana 100 I think 100 to 150 haitondova tangoona mangwana tombochiplaga patv tombotanga kumboona zvede mangoma pairuwa kunana 2003 2004 pese pakauya majamaican artist maartist achingorova pastage kunana 2008 9 10 timbobudisa timbovarairwa zvedu timboyatsoona kuti aya no vanhu ngavagara vaita easy nechinhu ichi kandataura nyaya dzemangoma vanhu ngavaite easy pamangoma handitika vanhu ngavataure mangoma vari kwavanenge vachiita achitaya vanenge vachitaya acting abo vanhu vanenge ane matalents ekuacta handitika ngavaacte maiziya and but pakaita kunge pakunongedzwa manje GodFather pakunongedzwa Templeman ende kuita kunge akunongedza GodFather manje uchitonge uri kutaura kunge uchiti vaimbo vako aiwa inini ndichida kuziva kuti kana muchiti ndaimbo vapo ukutaura kuti ndakaenda kupi ukutaura kuti chii I need to know what the black clad I'm talking about. I need to know what I'm saying. I just need to know. Mama is here because isusu tinogara tiri paterrace makings. Togara tiri mustreet zvedu nemayouths. Anditi tichitaura nemayouths, tichitora music, tichitaura nemayouths, tichitaura nemabrethren. Maiziya. But ukazoona sekunge vanhu akuuya manje Kingman osvikondinongedza zita rangu Kingman obva ataura kuti GodFather vaimba wapo izvo zvikwana Fantan ukuda kutaura kuti chii what exactly are you saying? You see, I am the ghetto president and I will definitely come down to defend myself and set the record straight from day one. A lot of them are pick me. Saka ndakuda kuti timu yangu izvozvo ndakuenda timu yangu but ndikakupedzisira mati tongosiyana naye hapana dhira ndiri but kana matibatirawo Fantan ka ozongondibata kuti tizive kuti chii chiri kuitika vati chii varipo here kana kuti havasi kuzivawo but in the meantime I give thanks and praises always handiti ka timu yangu mosimbisa laziti give thanks always give thanks Kingman from day one salute harambe muchirepresenta rege Kingman
ene kune team yangu isiri kuziva zviri kuitika ka Tuesday makuseni ka team tinenge tine dancehall remedy 12 midnight kusvika chi 3 am Tuesday kuseni pepe Tuesday makuseni kubva midnight pepe kusvika nechi na 3 am dancehall remedy 100% Zimdancehall. Wednesday makuseni midnight till 3 am restricted zone, strictly reggae, Zim reggae and international reggae. Zim reggae 1 hour 30 minutes, international reggae 1 hour 30 minutes. Saturday makuseni tozodzoka futi nebashment party kuzongo mix takunakirwa nengoma. Tozodzoka Saturday manheru pa extreme juggling maiziya chingoro vedu mai mangoma tichisimbisa edu movement tichienda kumberi. Pakaita nyaya fange idzi dzinenge dzataurwa mastedio dzikatova tatifambira chi fast ipapo mageto itsikanyatsopa inzwa ipapo hatimira kufambira nyaya. Pakaita kunge mastedio ataurwa tinobva tafambira nyaya mapaziya because kasafambira nyaya muri kuona kuti chi takutokanganisa mayouth nenext generation aichatozive zviri kuitika. Next generation inofanirwa kuchiuya. Inini I respect every artist, I respect every producer, I respect every promoter, I respect every dancehall fan family, because without you panenge pasina Zimdancehall. We need one another. Mona those kamchinzwa kuti hatina kana artist amunonzwa kuti GodFather anetsara na artist or producer or chi, but pakaita kunge zita rangu rakuda kudzikiswa manja ndofambira nyaya idzodzo fast, because what I've invested in is in my name mapaziya. Saka paita kunge nyaya dzokuda kufambirwa ifambirwa ayo indinobva ndatifambira maona, because I need to set the record straight. I need to set the levels straight always mapaziya. Pane pakabva mangoma nepatinenge tiri mapaziya. Kana ndisina kunongedzwa iwa inandipindire nyaya maiziya ndinorespecta malevels evanhu nezvavanenge vachitaura, but pakaita kunge padaidzwa inini ka once you call out my name then I'll definitely come. You understand? I will definitely come. Once you call out my name, I'll definitely come and try to understand, so that you level me up. Kuti chi Ranzi paita say murkuona manje, I'll definitely come out murpaanzwisisa. Ende kunoko kuma gunvoster kunoko kunochikorwa munhu kunoko tirive no holds barred, tiri mageto you tirive no holds barred maona. We believe in the Almighty. We believe in G.O.A.T, the Creator. We believe in the Almighty God, the God of Daniel and Ibrahim. We salute mapazia. Titaure any bad word we kawat. Kwanza taura ma bad words. Ativumzwa taura ma bad words. Ativumizwe kufighta futa ati fight but isus tino uya zvedu tichi one sana. Mapazia tinke tichi one sana maona. We team does not respect Fantan. I salute, we respect you. Levels we respect, just like every producer we respect. Mapazia, man of flesh we respect. Mana Jaja we believe in. But pakaitwa kunge pakuda kutaura kunziko pakutasira ndarozo kuti tikuye uchidze kuti aiwa ka mangoma takarova wakarova mapampa maizia nyaya todzifambira todarwa hugu manugu. Saka timu yangu maganvosta boyere simbisa geto rako tonoti nyaya kutifambira mugeto mako, fambisa shoko mugeto rako. Uri kupi chimondudza geto rako? Ndisati ndaenda nombonorova hangu ma-8house. Muri kupi makings? Geto rako please, geto rako geto rako ndudze geto rako ndudze geto rako. Uri kupi? Nyaya idzi akomana changotsiya dzakadaro idzi tikazoona paine inenge yaitwa maresponse anenge aresponda kana kuti vanhu vada kuti tidzifambira komana tovatangotifambira faster mapaziya as kings tovatatifambira. Give thanks and praises always. Yaman Norton, big up, respect. Yaman Morgan, big up. Fungai Mutari Sakuva Selassie, yo blessing Jenna Mavuku, yes I am blessing. Awa abo Kingman tangatangonzwa mastera itonga ataurwa Kingman kunza akwembo wana GodFather kwana Fantan tikati ko mukuti GodFather wakaenda kupi mukutaura tichi. We've made certain sacrifices for the industry. Tichirua mangoma pasina mari, tichipusha mayo, tichita ma sacrifice ekupusha mangoma maizia kusvika zvaita ndosaka mazoona tauya blessing. But aselasiyai Malcolm Borode Obrook, Yesaya Uptown, big up. Benito Gueru,
Aladdin kuwadzana sando sando tinashe Gucci kambuzuma habo plus nyaya yekuti isusu takakura mulevel rekuti maclash taimada zvisingaite maona saka tikangoona panenge paita kunge pada kudai zoto atati nyaya tidzifambire apa datomhorwa naGary Benins kutoti kumix master mainzwe renyaya iyi Aladdin big up yourself Pretoria simbisai aiwa big up one love El Makatsande the last year I know Allen Garnett man. Long live always. More life, more blessings, King man. Yeah, more blessings. Tiri kutohopoti pamangoma apa muri kuona kuti chi King man. Maartist edu achatotora maGrammy. Maproducer achatotora maawards kana kuna na Mnet kumachi kwedzo achatotora maawards. Fantan tinotomuhopera kuti dai akatopiwa maawards kana 50 ekuproducer maona. Ende tinotorecognize movement raanenge achiita. Nema-artist achipusha ma-artist achirekoda ma-artist emstable yake we respect. That is what chitotorwa maworks eChewSport isusu tomapusha. And then kazhinji I think ndinokutanga ndotovabata kuti King man ndipewo mangoma enyu asita abuda paipai tibva tangoma launcha plus totagara zati rasta hamuna team here yamukuru wamangu wemazuva ano mukufunga kuti inopiwa April. This is what we always do to Fantan. We always reach out just like we do to all other producers. We always reach out. But the moment where we feel like I need to calm down and set the level straight, then definitely King, I would definitely calm down and set the level straight. So big up my ghetto youths, Sando Zenyo aiwa Masimbisa. Big up my ghetto youths, Benito Bernard. Mix master vaskubatika me Benito Batichi, vangu wariko last week Friday. Takata chimochi session chatikaita nacho, jotu kanguenda pa page papo. Uka scroll unobva wachiona chakangoitwa Friday Monas. But video yacho iripo because iri pa Star FM page. But the link racho riripo ipapo. But vanouya zvavo hamusatya munozoti nyaya yeCovid kamazuva ano techingoro yedu 1-1. But na mix master family oneness it's oneness. Zvekuti ndofunga mix master vanzwa nekuni inbox kuti ku video maiona here. Video maiona here because Gary B fast manje anangati GodFather handitotyora vanhu mangoma ya GodFather. Vaizia saka aiwa give thanks my kings more live and it I hope munenge mune daily chi ribo. But atakuda kuita manje team yangu ka takuda kuenda live 2 or 3 times a week timboonesana nezvemangoma izvi timbotaura nezvemangoma timboona kuti mangoma ita sei kutoenda kumberi timboita iron sharpen iron maizia tingopanana ma-ideas nei plus kagara tiri live tinokurumidza kufambira nyaya dzakaita seidzidzi because tokurumidza kuonesana kuti rasta mainzwa here kutaurwa uku maiziya. Saka I think takufanira zvimalive zvakawanda izvi tifambiranawo netechnology tibvume kudzidza maiziya. Tikaramba tichiuya tichionesana tenge tichionesana kuti chi ndo zvinenge zvichiitika 2-3 times a week. Skateni tombotaura manheru tozoedu live takurova mangoma maiziya. Plus tionesana kuti kune ma-artist akawanda anenge achida kuunza mangoma okuti aridzwe. Vamwe vanenge vachida kuti GodFather tinokubata isei. But papage yangu ipapa panhamba yangu iripo unongondibata panhamba yangu. Apadiwe mari padiwe mangoma akamixwa nekumastwa zvakanaka. Ukataura nemunhu zanoziva kuti apadiwe mari padiwe mangoma akamixwa nekumastwa zvakanaka. Mangoma asina politics, mangoma asinganyadzisiri. Saka tange chingoonesana kuti toita sei timu yangu. But patinoona kuti pada kufambirwa nyaya faster ngatibva taita sei taonesana. But timu yangu muchibva panapa ndoda kuti munondidaidzira wani Fantan ka kuti nyaya atiudza kuti toita sei nayo. Andika timu yangu aiwa tange mandivimbisa kuti Fantan mukunomudaidza timu yangu. Fantan mukunomudaidza kuti tinzwise kuti hatingambotidaidzei passion. Hatingambotidaidzei passion ka bozi taura zvemangoma. Taura zvemangoma saka kuti passion ndiyataura nyaya Fantan. Hatingambomudaidze because hataura nyaya dzemangoma. Idzi nyaya ndedzemangoma idzi. Maize hadzese dzimwe dzemafantan taura nyaya dzemangoma. Saka ndidaidzira timu yangu yozondodza nyaya mai yemangoma yataurwa apa. Saka ndisimbise yakumana kuti mukomana mukumudaidza. Aise kana moto right. Kuti zoti mukomana muri kudzifambira nyaya idzi timu yangu pasi timuchamuudza mukomana. Chisewo kana moto ndoenda zvangu. Boys ma-iTows angu ndatodzwa kuti ma-iTows aita ball. Saka ndolombonoti kangu ma-iTows. But chingondirakidza kuti nyaya mukudzifambira mongoisa signal chete kuti tione kuti chi
nyaya dzekufambirwa idzi, nyaya dzinoti dzifambire faster idzi timu yangu. Mona kana maisa moto tozoti aiwa makufambira chi nyaya idzi faster. Aiwa kana pachana tada kwesta zotodza nyaya mangoma ngawe zvakati ngarambe. But isusu tatatidaidza Fantan because nyaya dzemangoma. Iye angotaura achitoya anenge achiti. Maiziya. Saka give thanks and praise is always king. Mandiri, remember to cherish the love from the Almighty Father. He is the author of life. He is the one who gives us guidance and protection. Till we talk again. Ole Manuela King Selassie Aja, Rastafari. One love, one life, one God, one blessing. Ooh.